The International Monetary Fund IMF says rampant corruption poses risks to Zimbabwe's macroeconomic performance and must be urgently addressed. Muri Zimbabwe zviperi mushe nokuti IMF yopindira munhau yeZimbabwe chiti corruption iri kurova Zimbabwe awa yakutoda critical attention yakuda kuti itopindigwa imbonyasa kuinvestigate imbona chii chiri kumbonyasa kuitika. Sarapinda mashoko atogwa neIMF achinyorwa semanyorerwa aitwa muThe News Hawks notibva wasubscribe like wotina on the bell icon. Ndivanonyora vachiti it says the country needs structural reforms to improve the business climate, strengthen economic governance, and to alleviate corruption vulnerabilities. This follows the recent IMF Staff Article 4 consultation mission to Zimbabwe led by Malizweski 18 to 27 June. Zimbabwe's economic governance, the IMF says, has significant weakness and corruption jeopardizes the macroeconomic situation. Vanhu vavasalingire the full IMF statement on Zimbabwe. Saka ndimbotudzai mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko ayachitogwa neIMF. Tikuona kuti aiwa iri very concerned aiwa neekonomi yenyika yeZimbabwe ichiti aiwa corruption yenyika yeZimbabwe awa yakuda kuti itomboonekwa kuti chii chiri kunyasa kuitika, maresources ari kumanejewa sei. Aiwa muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko abuda panapa muThe News Hawks. Pinai comment section medu mutudzai mafungiro enyu. Musanga no subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.